na waifambira na utsitsi situation aifambira na utsitsi kukopo ndandisi aleka akudiswa kaza saka ndiano basa kupindura izvo mari sageti yeah gomo saka iwe mira ndokumbira ava vagara apa vachiti ndiwo savheri saka ndakumbwa vachichinja statement report chitupa ndavapa ndavapa chitupa indetwa sheki brown mhosva aitongerwe munhu mumwe kana kutuma baba kana kutuma amai nokuti ane kodzero muridzi wemhosva ndiye anozvimirira akunyebera imambo zvaunenge munhu anoziva mutemo but he has a very gamwacho tine record room aitakapewa ofarata napresident atidi vanhu vanoita name dropping zita rapresident ukadoma state house wadoma president atidi vanhu vanoenda vachidoma kuti president kana kuti state house muri kukanganisa inonzi name dropping Bahasha TV nyaya sezvadziri mukwindo nendlela somza rokoro ruchisha mari tiine kama severi chataura chokwadi ndarama makope asina ni mari mutibasa ini mpunga Jose chataura chokwadi ndarama makope asina nema marungano basi klemu ya veremo changamiro muzuroi ava vanhu ngavabvise zvitupa ndakuzoona mese yavo apa vari patava apana clear makavadzivisa iri kuti return of summon iri kupi return of service iri kuno ana ari kupi masamoni zvakasengwa rini rakapera masamoni zvakasengwa rini samoni anzirakauya rini samoni rakasengwa muswa musa 28 October 2024. 20 what? 28 October 2024. Murau unoti masamoni munhu anosevewo anopingwa mukana 7 days dzokuti munhu anokwanisa kutsvaga mari saka pamanzi makauyi apa isamoni yakasevwa muno 24 October 24 rakapera saka it's long overdue saka vanofanira kuti vabise mari yeidari kuna plaintiff akabisa rini
Alright. Akabvisa musi wa2 November. November 24. Yeah. Aiwa mwedzi wakatopera. Yes, saka defendant pane mari inobiswa ye-court to sit. Saka ndio inotaurwa in-court fee, court costs. Saka pane summons ndona panenge pakanyorwa. Return of service summon iri kupi? Amunokuwa summon iri. Eta zvokusvikira mafora. Wakapigwa samanisi kutarapiri pamusoro ekubatsiri. Vanhu vasamanisi vasekendari. Pozova mameseji atakanyora tichiupdata papaya kuti kurudiwa kuti chichinda vanyora futi meseji irimo. Tichataura kuti uyani maidata. Munawo mameseji wakatondipindura. Ndinawo mameseji ati. Alright, saka mameseji nhasi vasvika mudare. Saka murawo watinongofamba nawo according to the constitution kuti wese munhu anouya hatirambe munhu ari muchero abva kupi anenge akanganisirwa kuti auye atengesa munhu kuna makretsi kana mapurisa. Inini changu kuenzanisa vanhu. Saka apa pari kudiwa mari yedare. Saka when do you think you can produce the money? Asi chinganisa ndikulandira. Aitisho ndinotenga date ndovakatresa iwe kusikana iwa date yokorekta mari ari kuti musekitati ari kuti Aditi mfura 8 ani 8 February. Okay. Berengai someone tinzwe na uyacho kuti muri kuwirirana here pane zvakamangaro. Mumangaro ndiwe Josias. Ndine ndakamangaro. Okay. Someone kuti Tsokoro verenga someone. Unodiwa mudare ramambo makope. Sei uri kushungurudza mhuri yaGive More Mupunga. Iri kunyandirwi B. Uya kudare ramambo makope uzopindura nyaya yako. okay. Mira tipi. Ndatani ngo ndovera wataura ngomasini. Pandana. Munobvuma isapli. Munobvuma Vasati vapinga basa. munobvuma nyaya munoramba nyaya yesamunira vangotiwe. chokwadi. Mune chikonzero here chokushungurudza mhuri iyoyo. Handisi kushungurudza mhuri. Asi chiripo ndechekuti ndine orphanage yepanzvimbo iyoyo yakabva Ministry of Health. Saka ndiyo yandakashandisa tikaenda kwaMagistrate. Nawo ikanotorwa ikamira mamiriro yakaita Magistrate akati vanhu vakabva vabhadhara faini anditi asi vanoita sei hawana kuzobva ndo mamiriro yakaita nyaya yacho. Inini mune orphanage muri mugariro munyambirwi. Orphanage nemepu yepapurazi penyu zvinogona kumechana chaizvo kuti kunyatsoona kuti muri munyambirwi. Zvinhu zvakuda kuti tikaenda Ministry of Health achitika kano ndo vakachipa pawanda nemai yacho orphanage nayo. Ofaleta changamire. Ndemofaleta yeye.
ofaneta mazira tinozita dzima 8 dzima 11 haistete maboundaries saka issue yemaboundary kwanise kuitaura handiti muri kugutsikana here kuti vana vofaneta kunyandiri kana munyatsoratidzwa vanhu vacho vanomuivisana mareva Alright, usati mariona. Sorry. Ingia kwa moja. Kutanga kuwerenga 1 na 2 zvotanga kuwerenga chii? Kutanga 1. Saka kuti mese mune maofa aitaura chinhu 1. Yese azvataura chinhu 1. Akatanga kuva panzvimbo ndiyani? Ndakambotipindei panzvimbo. Akatanga kuwana ofa aita panzvimbo ndiyani? Ndisingazi kuti maofa aita akamita sei. Iyi 11/02/2013. Asi ndizvo? 2003. 2003. Ndakuiona. Right. Michibona ivava uchiona ivava kumbochinja. 2003. Yeah. Igogo. Ndia give more. Oh, you know. Yeah. 2024. 2024. 2024. Saka tomboti nekusaziva baba mamaita asi tinofunga kuti kufalaita maiona kuti vakawanayo kunyangwe nyimakaita pamajors kuti makadii makaita sei but ofalaita vanayo ime ofalaita munayo saka mukuti chii nekushungurudza kwamukuita muviri Ava ndotaura kutodzora kulenzi. Ndokaenda Minister of Lands futi. Ndinoapprova kuti tipai ofalaita acho asi mafotokopi kuti ayo mafotokopi saka kuti kulenzi muchaenda but muchamakatanga kushungurudza vanhu Tumire mukristo machitenda mufotokopi this offer. chakatanga kushungurudza vanhu handitika chakatanga kushungurudza vanhu chokuti miri havane ofalaita 2003 imwe ofalaita 2024 kwekakapinda saka mese mune maofalaita but nawo iripo nautanga kushungudza nawo iripo totanga tataurirana handitiya tataurirana baya totaudza kuzwisisa tochizoti hatikwanisi kuita zvechisimba chirega itiende kumutemo hapana kushungudzwa kwatakamboita kuti takashandisa ndezvoiti but takaenda kumatare patanga kuverengwa kunzi mimi kushungudza munhu mabvuma makati ehe washungudza kuri paunhawo yekuti kuenda kwakaita kukoti handitiya pada ndokushungudzwa kwakaitwa tawakaiswa kukoti ndosanda kuvuma because handina kusvika nchivaita misa kuti but takashandisa mutemo but mutemo wakashandisa kuti avane ofalaita 2003 imi makazoona ofalaita 2024 handitika takutaura zvinhu zviri so yenyu kutaura izvo zvanditika takutaura kuti zvinhu zvinoitika munomu imavona makaona kufalaita izvo zvakapera so which means kuti avagara varipo handitika hamuoni here sekunge mimi pane kamwe kahunu kana kuti pane dzimwe pfungwa dzakaitika dzokuti munoenda kulenzi mubhadhara mari kulenzi after mabhadhara mari kulenzi monzi ofalaita irai because double allocation saka munhu akaita double allocation akakupai ofalaita imimi panyandini ndofunga kuti ndiyedzise kukesi rakapa havandi kana kuti munhu akaita madouble allocations hamuone kuti pane pamwe repoti panombofanira kumbotanga kutariswa kana kuti tombofonera ofisi yezaki yombotitarisira apa ndapozi tega tega isu tada kuzviita zaki yomboita mainvestigations kuti wai pakazwa madouble allocations hamuone kuti pane umwe horo wakaitwa aiwa achimbomirai aiwa imi mtichimbotane vapa imi mumboriani Listen, Vanava Mari. We are here
by the mandate of the state. It is a court which is sitting, and it has got its applications, whereby if there is somebody who is not pleased with the way the court is going, we command order and discipline. We give opportunities to everybody, because that's where you find the freedom in this court. That's where justice is. You'll be given time to ask. I've got the powers to bless, to give gifts, and the powers to punish, invested in me by the Constitution of the Republic of Zimbabwe. So, just as much as we have Street, unoona kwakati mugadhijere nemapurisa munofamba murawo contempt of court, kusunga kushora ndani kana kuti mukataura mumwe achitaura zvandei ndiri kutaurawo kuno kumberi kuno, ndingave ndine mhumhu muduku, but simba rakaishomwa ndiri napresident haasiri anogona kuti auye atange kuya kuzogadzirira vanhu vari mumaruzevha saizvozvi ndini ndiripo. Saka using the constitution ndiyo pfuti yandakapiwa yokuti ndiyo andinotonga navo. Zvese zvinofamba murawo, handidi vanotuka, handidi vanoshora, handidi vanoda kuzoratidza ukuru hwavo wherever they come from. That's why vachitaura kuti kukoti inorespektwa as it is. Saka apa inini handisi kutarisa zviso zvenyu, asi kuti ine ndiri kutarisa nyaya, ndiyo yandinomira ndakatarisa. That's why mwana ndiri kuvhunda. Saka handizive kuti comrade imimi muri mauya nyama womunina wenyu. No, you have ample time. Munovhunza mibvunzo yenyu zvakanaka. The time is there. So the proceeding must continue without interruptions or disturbances. Any disturbances will result in a contempt of court, command and charge. Saza fasa kafambai zvakanaka ndani. I'm listening. Totenda changamire. Amire tokumbira baba kana muri witness ne zvamungazotaura. Munotomo mumboti excuse of 2 minutes. No, mukuda inopanza. Kana muri witness we case iyi. Kana pane ma witness, imimi kana muri witness. Kana mune zvamungazotaura pamusoro penyaya iyi, chimbobuda ipanze tozokudaidza kana ava pedzi. Kana pane ma witness evanhu ari kuno. Kana paina achazotamba contribution ari kusaida kana asikwenda kana waniyo kana ukizo losi ngoja nyara kupedzisira kuti imi mamuonerese kuti imimi mwana wa mkungu obuda witness tiri kuti imimi mamuonerese kunge imimi makashandiswa kuti makashandiswa nelenzi kuti murwisane kana vachipa kugarisana kwenu. Chinoitika nchiuleso andikazitoise kudaro kozi pakutsvaga pokugara handitika anoita mabasa unonyorera handiti chinhu nzvimbo yakati yakasununguka enda iyo saka kuzoziva paboundaries vacho akamira sei kana magari vacho akamira sei that much ndasikaziziva okuchini havaenda kuita bado nekuti mandishema makakwidza voice bichana ndakatodzira ndomataura acho saka ndakuenda vinga vanhu vekuti ndasheva panonama handiti ndozopindura
ndosaka ndaya neoffer letter ndaya nayo zvichida kuti awane offer letter yawandiria waita maoffer letter mangani mairi zvichida kuti ndakuita tsvakurudzi kuti sei vakandipa panzvimbo andiria watiza kuti pane chii pane vanhu varipo saka ndakuchifambirawo nawe kuti sei makandipa vapi pane vanhu varipo ende ndauri kunzi ndashungurudza havandiudzi kuti ndakashungurudza chirudzi mashungurudza acho vaita ndopane yakanyorwa sezviri process yakaitwa kuti utokupa leta rakanyorwana vaifambirana kudzidzisa asiti aifambirana kudzidzisa mukoko wangu ndandisiri abudiswa kaza saka ndianokwanisa kupindura izvezvo mari sariveri saka iwewe mira ndokumbira ava vagara apa vachiti ndiwo savheri saka ndakunzwa vachichinja statement report chitupa ndavapa ndavapa chitupa indetwa shake brown munda wakutoa nezvawo shumba mira kochitupa chamatipa chachakanzi ndechemukuma arikuninira nyaya yekuti tundukuda kuti mupresident nyaya yemabhumu akuzvidzai uyu utombooadaungosiwa tomira tamubvunza chitupa handiti tamubvunza chitupa kutipa chitupa chemumwe munhu uyu mise makazi kunomusiwa tomira Ipanai mukana. I'm listening. Ndazvinzwa. Do not be emotional. Alimazvinzwa. I'm presiding over this issue. Murau ndofunga mese munoziva kuti apa pamberi pedare hatina representation munhu anomirira munhu unozvigarira murau wedare unotaura kuti when you are called to court you go there in human muhunhu hapana kuti unotumira munhu asi ndiwo unoenda kowega majistra anokubvunza kuti ndiwe here wauya uri apa nokuti mhosva haitongerwe munhu mumwe kana kutuma baba kana kutuma amai nokuti ane kodzero muridzi wemhosva ndiye anozvimirira saka muridzi anonzi sivheri akatambira Samoni ndiye wandiri kuda kuti auya muridzi weSamoni ende release mureke muri kumutambudza pamusoro nezvina uyu abvunzwa zita nevachutisi akataura zita akabudisa chitubu chisiri chake akanyepera koti nokuti ndobhiliva kuti anotaura ari apa anoswera before asati atanga kutaura ndisingazivi kuti mambomufeza mamusweza ndosaka ndatitangamira uyu ngaasungwa aita kumutemos akuzvidzai ndonomusiya kutomira obhadhara faini aita impersonation itori mhosva yaita yekunyepa isai munhu makafu ndimute naye izvezvo ise makafu tinomusiya kutomira aita konde kuzvidza
akunyebera imam aiwa iwe zvaunenge munhu anoziva mutemo Okay, fine. Ndiri kuda muridzi wemhosva yagare apo. Mukoma uye muridzi aneva defendant ngauye. Ndiye muridzi wacho here chaiye, ndiye Silvera wacho. Saka abuda panze ndiri muridzi wenyaya. Hapana muridzi wenyaya apa. Hapana muridzi wenyaya. Sina kutaura izvozvo. Wese matsodzo Vanozvichenesa mukati medare. Ndati anezita ndinokana nditaure. Ndiri kweda kutsanangura kupatsanura muraro. Ndinona chishona inini ndiri mwana wemushona. Ndiri kutaura runzi rwatinonzwisisana tese. Ndiri kubvunza kuti muridzi wemhosva apa anozi very ndozita randanyora pana ari kupi inhuman ari kupi vakabuda nebasa kuenda kupi vanoita basa rei vanoshanda mugavamenti saka mugavamenti ndine madocuments yanotendedza kuti tine LC documents, Local Government Acts, the Justice. Kana munhu asipo ndinona maona apa ndichishedzera kuti kana uri witness usipo azvinei kuti ndekupi anogona kuexcuswa chete kana washedzwa napresident. Ini ndikashedzwa kuHigh Court, president vakandishedza, ndinototanga ndaenda kwapresident. Ndikashedzwa neHigh Court, magistrate akandishedza, kana kuti mumwe munhu mugovernment ikandishedza, ndotanga ndaenda kuHigh Court, ndofamba unotamura. Saka inini muridzi wenyaya kana akaenda kumwe kwaari tinonzwisisa kuti paanenge asununguka anouya kudare, anozivisa dare rino, then opuhwa nguva yake. Kana zvine need tine masamunzi LC4 3 rinonyorwa rinoenda kuhurumende kuna Pemuseki vosikotaura kuti tiri kudawo munhu kudare kuzopupura nhau yakati, vanomutendedza. Saka apa manje handisi kuziva kuti mauya with what motive before this court. Pamusoro mama. Kana uripo ndio kudaiso. Makatuma samoni pakutanga. Dara nabo atendo. Saka nobva wachitukumbira chishende yamuna atenda chi nyaya iyoyi. Ndosaka ndabudisa mapepa awo yakukai neofareta yawo anditika changu chirova ine chakarasika aine basa zvakabiwa zvese. Ndosaka ndauya nemukomo wangu mamati baba vogara ukwanisi achitopa ndochikutupa chandabudisa zvamwatiiwa ukauchitaura kuti ndiwe savheti handisi kuramba asi ndaine kupepa ndakanzisaiwe zvazvinoita mwanangu wainge waburitsa ID yako iwewe then wotaura kuti ndamirira savheti even padheti rekuti mari ndinoiwana musi wa8 angaitoita izifi Okay, fine. Saka yes. Saka ndanga ndiri kuda mumwanga asumudza ruoko auya agara. Torai next week. Ngaenda nogara. Enda nogara.
Wanaenda. Alright, indaende mupepe buga. Pane mwana icho. Iwe unomba wachicha gama wacho iwe Silvera wacho. Mukono. Papa Silva. Pasi baba. Waya uzimirira anomba wachicha. Fonera ndikebe kuchombera polisi wavaite basa ravo musakakatari andike munhu anoita oreti ndishedzerewo vauya munhu uya ndishedzerewo vauya Ndao yekomacho. taura ishumba pamusoro ichangamiro mwana wenyu apika pamberi peuso wenyu achireva nhema saka garai mapedzana nechangamiro mutongo wake wokunyeperai asati aenda kumapurisa. kunyepera dari aramba kuuya kudai ndingangoti uye wacho ari kupi munhu wacho kana aramba kuuya iye anonzi chizika uya sheki maja uya ndanikumwa kana kuuya kumatare kushandisa ufuwo kumabasa kwamunoshanda kunokwazviko idare mhosva neukuru wemabasa zvakasiyana endaritererawo vheko namba ungotitorerawo picture then moita kuti imwe kesi yopinda hatisi kuda ndiani akanga ari kudhira nekesi ani Inanoko muriro. Muriro ko mupeti ari No, inanoko muriro. Ndiye ari kumira nenhau iyi. alright nhau iyi yakamira sei katimira reni musoro chengamiro ndine ndakakwira nhau iyi ndine ndinatsanangura yakanangana neofa letter ya 2003 ndingaenderere mberi here nekutsanangura kuti yakabuda sei kuti munhu asauzagari panyandorikii. okay saka aenda it's okay ngamire yake nhau inokwanisa kunge tino-postpone ndizvo tombo-postpone kuti titsvage more information about this person. Ini ndanga chida kungoti sekuru yako maita ndokochatedza asi nyaya ndinomira nayo kusvika pakupedzisira. Okay. Iwewe testify kuti munhu uyu wauya ndiwauka makamusunga makamuwana kupi ndiani akasungwa anezisevheri gama
akazungana na Okay. nenogoro muriro ndiyakamusunga handisi ndakamusunga. Alright, mhoza yakanga parandira imhoza yekuti Severgama ari kujamba boundary rake pane munda wainawo wakanga uri munda wazhamini saka Severgama amene kuti akazoti wamedzipi kwavhapiwa munda wazhamini uyoyo saka akujamba boundary achenda anopinda munyandiri B inova yakapiwa give more mpunga ndio maari kupinda saka akupinda achishungurudza wanhu wese ada kutongopamba nekunyandiri B achinde kwake ndio matsire ndio pane waya kuti fonera vachitaura ku State House ndonzi moyo chichichi nemamwe marekodzi acho tinawo neumwe akazofona kuti achiti ndiwe kunhi ndakapiwa ofara iye Severgama wacho tine rekodzi rumwe. Alright, chichengeta information iyoyo handiti yaitakapiwa ofara tana president. No, it's okay. Ichengete zvinodzokera kuna iwo president because ndo vanhu vane masimba pamusoro pazvose saka imi muchengeta information yamwina handi mapanzo saka tichengeta information yamwina saka ngaimire yakadaro zvichabva kuministry of Defence handitika nokuti ndokatichakrenya asi pane consent yavo pamuri kuona moudzawo nomukono wenyu vanenge vakushaya kuti masungirwe 1 magara pamberi pachief esitting court handitika magara pamberi pesitting court manyeba identity mubva maenderera mberi tichikubvunzai makutsvaya kuda kuzviisa ine defense ngainini ndini mavictim but mawesta time ye-sitting court time yachief kesi yenyu dai mamataura kuti inini ndauya ndakazenda ngoma hapo vari kubasa paichauva a means of communication nekuti nyaya iripo ndeyekuyananisa handitika but it doesn't mean kuti chief ndo akunopa judgment kuti iwe ibva indawo tinokommunicata neministry of labor kutangira padistrict kusvika kunation ndopateita maverification chamaisirwa makausi mukomo inyaya yekuti munhu anenge aita contact of court tinomusiya kutumbira obhadhariswa faini nemapurisa nekuti washora mambo kuzvidza mambo itori chaji nekuti vanoti chaji necontact muchaja mwedzi mbiri next time anofanira tozomuchaja papuka to make matters worse mukutaura kuti hamuna kana any particular any document with you rinotaura kuti nini ndimari mutaura kuti makabirwa madocument ese at the very same time obva mauya muchinyepera dare kuti inini ndini vheri saka achazivi kuti chokwadi chamuri kutaura pakubirwa kwenyu kwemadocuments nepakuti ndini vheri ndichipi saka taakuri kusiyai kune vanogona kukuchengetedza tichiita verification. Alright. Okay. Iwe mupurisa iwe munhu waitaura kuti pawaitaura naye pafoni ndeo munhu akafona anonzi ndakazotsvaga zita racho paekokeshi ndakanzi Costa Chigwaza akakuti chii ndirekodzi yacho ndinayo mugona kuita akakuti chii akanditi hanzi mimi mambo isiyai kutonga nyaya dzemaofareta mutongi nyaya dzemaofareta ema-A2 munotonga kumamisha ndo kana kamubvunza ndikati kuda kubatsirwa here kana kuti wakutotudza zvikuita zvikanda kutokudza zvikuita imi mamukwani hamutongi koko ndikati iwo haundipimurawo wekutonga nekuti iwe totonga netsika dzechiwanhu tichidii saka kana uri mudunhu medu tinototonga akati endai munondibvisira oso mupunga akagara kuprimis kwangu zvisiri pamutemo akati anoshanda kustate akati andiri pastate house ndodzi moyo ukari pastate house anonzi moyo ndo zvakataura basi pandakatsvaga zita racho kuikokeshi rakabudisa kuti Costa Chigwaza no zvakanaka atidi vanhu vanoita name dropping zita rapresident ukadoma state house wadoma president atidi vanhu vanoenda vachidoma kuti president kana kuti state house muri kukanganisa inonzi name dropping hapana zvavanenge vachiziva
ndio vanotoziva murava. Saka hatiri vamwe vari kufamba vachidzikisira kuti president ndozvavari kuita, vane vanhu vari kuve nhumbu. Ivo vasiri kubva vanongoshandisa chete zita. Saka handizvidi no name dropping izvova havasi kudawo president. Ngatidanane tigare zvakanaka. Saka it's okay. Itai munoenda naye kumurava anobhadhara fine yake. Then case pakesi yake yajeka here kuti madetails ekutonga mbudzi mbiri. Mambudzi mbiri matonga zita ranyorwa here, iye asaina here, iye adi madetails ake. Madetails apa yokunyeba nokuti apa ati chitupa chakarasika ndizvo. Haana chitupa. Saka apa munoenda kupolisi munotaura kupolisi ndovachavhunza kuti maparticulars imi munongotora picture. Tanda kukumbirawo imi muchangamire muwane runyoro kuti polisi achaendera nyaya yetu kuda madetails emunhu tizive munhu. Ndizvo itai zvasaizvozvo. Saka mapurisa ari kuenda itai mugadzirisa. Imwe kesi iri kupinda toda kusumuka.